Tauya. Manheru akanaka kwese kwamuri. Nhasi tatsikwa guys. Kana riri zuva rekutanga kutiona panapa. Ene nhasi tine rurimi rwaamai. Tikuita kutsenga rurimi rwaamai. Tichitaura nyaya yeonline business. Yamadai kunzwa muchiona muchingoti ndezvekunyeba izvo zviripi. Nhasi takuvigirai ivo vana mai chaivo vari muno mubhizinesi reonline vari kuzviita, vari kubudirira naro, vari kumensa, vari kukocha kune anybody who is an immigrant, especially maZimbabweans. Saka chikonzero chatiri kutaurira neshona guys inyaya yekuti tinoziva kuti kunzoko manzwa nechirungu manzwa nacho chirungu munenge muchiti manje inini ndikauya ndinoda kutaura chirungu ichocho here manje inini ndikaona ndozvozvigona here. Toda kukuratidzai kuti naro rurimi rwamai irworwo handitika. Why tiri panapa? Vanhu vakawanda vamuri kuona kutaura about online business havana kungomuka uchingotanga kufunga kuti vada kushanda online. No, tese takauya kunze kwenyika kuno kune nyaya yemaopportunities. Handiti ndizvo tinowirirana. Saka madzimai ari panapa achange achitaura change chichikurukura mastruggles edu zvatinosangana nazvo chikonzero nei tese tiri kufanira kutanga kugara pasi kufunga about our mangwana. Handiti kuti zvandakauya kuno kudiaspora zvandiri kuita anaya mashifts ramangwana rangu rakamira sei. Saka tese tiri munomo hatina kusati takwana tongori vashoma guys takatowanda in our community. So I'm just happy to bring these ladies kuti munzwewo from their own mouth kuti sei vakatanga mabusiness aya, vanobva kupi, vakatanga sei, vari kuzvigona sei, uyewo kuti vanokwanisa kutibatsira sei. Saka ndisingakupedzerei nguva, ndine Canada pano, ndine Australia, ndine manesi, ndine vadzidzisi, ndine vabereki. Aiwa, tiri pano takatiti kana muine mibvunzo munongoisa mumacomments muchingovhunza mibvunzo yenyu kune vada kuvhunza, kuno vari kuda kunzwa kuti zvakamira sei. Unongotarisa munhu wauri kuziva panapa. Kana paine munhu akambotaura newe about this business, enda kwaari, mhanya kuita speed chaiyo kuti yei ndazovaona vekunyika kwangu nhasi ndafunga kuti ndoda kutanga business ndoita sei. So vachazviintroducer kutanga neni. Inini ndinonzi Amai Tomiwa, ndiri mugari wekuno kuCanada ndane 10 years ndiri munomu, but yeah ndine vana vangu vatatu, saka iri business ndinoita full time. Saka ndopira kuna Rutendo. Thank you, Pam. Moroi muri yeZimbabwe inini muri vanhu vese vari pano vari kutiona. Ini ndonziwo Rutendo Chitapi. Ndakauyawo muno muCanada. Ndiri muCanada, ndakauya muno muCanada ndane makore ndakuina 9 years. Tiri kuitawo izvozvo zvebusiness iri reonline. Thank you Pam waita hako nekundiisawo pachirongwa. Thank you Rutendo. Rutendo unaotuza kuti unoita basa rei? Basa rangu chairo randinoita full time ndiri labor relations advisor, then iri rangu reonline iri ndori plan B yangu. Thank you. Okay. Right, Lillian, Australia. Hello, Makadi, Mamukasei, Masquera sei, ini ndinonzi Lillian. Ndinogara mukaguta kadoko kari pakati peAustralia kanonzi Alice Springs. Ndane 10 years ndiri muno, and this digital business is what I put in as my plan B. Ndinoshanda ndiri housing officer in the community housing sector. Ndiri kunzwa kufara kuva muchirongwa chino kuti tikudzidzisewo nezvimwe zvataona mukufamba mumastreets umu. I hope you're all going to join us. Thank you, Lillian. Krista Girl, UK. Thank you so much, Pam. Inini zita rangu ndonzi Krista Girl Zanele Makhuvalo. Ndobva kuZimbabwe, kuLower Gwelo to be precise. And ndiri nurse by profession. Ndakauya muno mu UK about 8 years ago kuzotsvaga kama greener pastures.
so ndakatojoinawo this online business ndoiripo mumastreets, so rekedza tichazokudzai zvakawanda about this online. Over to you, Pam. Thank you, Krista Munyaradzi, Australia. Thank you, Chris. Pam, makadi kwese kwamuri. Inini ndinonzi Munyaradzi Emily Kawadza. Ndakauyawo kuno hati zvimakore takutonyara kukuudza yasikana nekuti hatina kutangira muno muAustralia, takabva nekumusha tikauya kuNew Zealand tichifunga kuti ndokwa magreener pastures, but ndokuona kuti zvakaoma izvi, regedza ndiende kuAustralia, but nyaya wedu ndiyo hapana zvekuti apa, but ndakatozoona kuti ndingaita nomad. Munoziva manomad vanobva pano uchingoramba uchichinja nzvimbo. Ndikatoona kuti handingapedze nyika dzese, saka I need plan B. Saka this business is my plan B. Tatenda. Thank you, Munya. Lastly, we have Blessing, Australia. Thank you so much, Pam. Magadi Hamadzedu, Anatete, Vanambuya, Anjadzi, Anasekuru Mese. In the internet, we are Blessing Mwendesi. I am married. I live in Perth, Western Australia. Tagakomboro Wanevana Waskana 2. And I've been in this business for 5 years right now. Hey, I can't imagine. It's been 5 years doing this online business. And I work part-time as a nursing assistant. Thank you, Pam. Over to you. Oh, thank you so much, ladies. Saka ndinoziva kuti vakawanda vachabatsirikana patichataura nyaya iyi, nokuti ndinoziva kuti isu semadzimai tinowandirwa. I think upenyu hwedu semadzimai ndo hwakanyanyooma pane varume. Nekuti pauchati umboti kubasa, nekuti kana uri kudiaspora mese munofanirwa kubuda muchinotsvaga income. One income chaiyo inoramba. Saka iwewe uri mudzimai zvekare hapana nguva yekurara, asi tinonyanyowandirwa, ndosaka tiri kuona vakawanda. Some people vanotizvani business rakangowandirwa nevakadzi is because isu takatakura mutoro wakanyanyorema pane varume. Handiti toti kuenda kubasa wodzoka woti kubika kwakakumirira, kutsvaira, kuchengeta vana, kuita sei. And then tinosvika pasituation yekuti mamwe maparents vakutoti ini handitomborina kana nguva nemurume wangu, kana mubhedha chaiwo handiuzive nenyaya yemashifts, ndo vanhu vatiri kuda pano ivavo. Kana uri kuona iwewo kuti inini vana chaiwo nguva handina, ndinongoenda kubasa vanenge vakarara, ndodzoka vanenge vakarara. Kungofira kuti ungori stuck panzvimbo imwe chete. Wazvitarisa ukati ndakabvirei zvangu kuZimbabwe inini, dai ndanga ndichiri zvangu kuZimbabwe maybe zvingadai zvichiri nani, but sekutaura kwaita Krista takauya kuno for opportunities. Saka zvatiri kuno iriko here mikana inotipa nguva nemhuri dzedu tichikwanisa kuwana income, ndosaka tauya pano. Uyewo kuti what is our plan B. Saka tine mibvunzo yakasiyana guys, yatoda tinyanyofunga nezvayo, musandapira kune makurukota edu ari muno aya, kuti imbozvifunga iwewo kuti ngatiti basa rako rapera nhasi, iwewe une plan B here. Ngatiti warwara uchakwanisa kana kumuka kuenda kubasa, plan B iripo here. Zvakadini kuti upenyu hunogona kungochinja all of a sudden, kana kuti uda kuretire, uri kukwegura every day, uri kukura. Saka ndo chikonzero netiri kutaura about this plan B, kuti asikana ngatiite plan B. And plan B yatiri kuuya nezvayo iri legit. Anditika saka nekufamba kwatinenge tichiuya tikuda kuti every week tinenge tichiuya tichiku-encourage, tichikuudzai kusvikawo imi mafungo kuti aiwa, I think I have to also do this. Anditi saka chekutanga chatoda kukurukura nezvacho, tina anonzi ma-hidden struggles ema-immigrants. Isusu tese tine zvinotinetsa sema-immigrants. Saka ndiri kuda kukumbira anokwanisa kutimiririra kutaura ndimunya here kuti ma-situations edu isu atinoti ma-struggles atinawo isusu. Mukubatanidzirwa munoziva kuti ma-immigrants anosangana nawo. Vamwe vanogona nguva vasingazivi kuti vane ma-struggles, but ngatitaure nezvawo. Ma-struggles api atiri kusangana nawo mudiaspora kana tauya? Mashita, ndini ndiri kutaura concerning ma-struggles atinosangana nawo mudiaspora. Inini hangu sezvo ndambokutaurirai penda introducer kuti kutofamba kubva apa kuenda apa kutsvaga
kuti ndoiwana papi mari but haife yakaunganidzika mari kuti wawana dutu remari apa uchishanda ende unenge uchishanda zveshuwa back to back. Inini nditori nekamwe futi cleaning business but munongoziva wabva kubasa woda kuti ndakuda kunoklina. Kuklina kwacho ndiwe unenge uchiita saka unoneta pasina pawaona mari yakaungana. Saka mari chaiyo mudiaspora kunoku takasiya tapromisa hama kumusha kuti iko zvino izvi dzinza rese rakuzobudirira but kusvikira izvezvi zvinotonyadzisa kuti munhu agara nguva yakareba kudaro but chinobatika chaicho hapana. Saka ndosaka ndauya pano kukurudzirai kuti nekuti business rinobatsira chaizvo pakuti okay handingachatauri zvese because ndingazotora zvevamwe vachataura pamberi asi unonzwa nekushanda. Ndikutaura concerning mastruggles edu kushanda tinoshanda kuno but tinenge tichitarisira kuti pane pundutso ichabuda pazviri but wozoona kuti mari iri kungokwana kubhadhara mabills nezvimwe zvidiki diki but kuti uwane mari yekusevha yekuti unoti waita chinhu 1 chinotaridzika. Of course zvishoma zvinenge zviripo but zvinhu zvakawanda zvatinoda kunzwa kufufila kuti alright mwana wangu ndichamuratidzei ramangwana iwo mangwana acho basa irori 1 randinaro randiri kushanda ko pakazoitika anything ndinoita sei. Ndo mamwe mastruggles ekuti tinenge tichimukira makuseni tichidzoka wakaneta but zvinhu zvinenge zvakangokumirira mari haisi kukwana. Ndatenda zvakawandisa but for now. Thank you Munya maita basa. Pana nezvekuwedzera here because ndine zvimwe zvishoma zvekuwedzera about it. Blessing une zvekuwedzera ipapo? Yes. Thank you so much, Ping. Discussion here, tribute discussion inofadza stereki. You know, most of us patinoya kunoko, I still remember isus. Mapepa, you know that email, paino ya IGT visa granted, you know, kuti maakwenda kunze kwenyika. It's like heaven on earth. The joy yaunengo inayo soka kuti kwanda kwenda kuti akuzonogarika. But zvinoitika ndezvekuti for most of us tauya kunoko manje. We have to start all over. Tanga tine maprofessional tinawo kuZimbabwe uko. Itatoane mabasa edu akanaka. But then tauya kuno tozonoti aiwa masystem acho akatonyatsosiyana. You know, vamwe vanotogara kana 1 kana 2 years mumwe munhu asina basa achitsvaga basa. So inina I will share my own personal story. Patakauya kunongoka I was actually pregnant with our first child. And I remember the fear that was in me kuti I was excited, but at the same time I had fear. Everything is new. We have left family. How are things going to be? I couldn't do it. So I remember I did the nursing HTK course. After then, I stayed home for almost 2 years. For 3 years now. And it was so hard because someone was telling me, try to convert. My qualifications are Zimbabwe. I tried it, but it didn't work. Up until one lady told me, I can do a blessing. Again, could they ask? I was telling mom, don't matter to send them HTK. You know, so because you know, like I had done the course, like I said, and I thank God ndawana basi. But manje mashandiro acho soka ndakashanda zvokuti, you know what, I remember inene murume wangu when we came, my husband was studying. Umwe achibva ku night shift, umwe ndiye arara pamba nemwana. Ndini ndaidrive ndosvika muparking lot ndine mwana. Baba wobva kubasa votora mwana, voisa mumota. Vonanga kupi nemwana ku daycare, indopinda mbasa. Ivo voya vorara. Ini nchipedza kubasa ndodzoka. Kudeke kunotora mwana ndodzoka baba wachibuda. We did this for almost a year, and that's when I just said, you know what, no, enough is enough. There has to be something out there. And I thank God kuti ndakakurumidza kuzviona. Ndikati no man, system yekuZimbabwe hongu pamwe waingosana nikamari kashoma shoma, but the cost of living and compared to the cost of living here, ndikaona kuti mari yacho iri kutongopera
tikumaita mashifts tikuona chiti mari yakawanda, but then at the end of the day after a fortnight utazoona mari yacho hapana, because we have family back home, our bills and everything. So I realized it very sooner kuti no, panapa tikasachinja ka, this is our life. I went in prayer ndikanamata ndikati Mwari, there has to be something out there. Online kunofara kunge kunoitwa zvinoitwa, but chandiziva kuti vanhu vanomboite online, I didn't know anything, because ndandaneta maweekends, maholiday, kondo time ine mari, rate rakakura, vanhu vazhinji tine tichikwira nekudzika nekukwira nekudzika ndokuti ndo pane rate. Ava vemunomo vauya ava ndo vanenge vari kumapaki nekumabarbecue vachidya, isusu tiri kumabasa. So I then told myself, no, this is not the reason why we left Zimbabwe. Greener pastures. Something has to change. That was my aha moment. And I thank God, Pem Madzimai Kuti, these eyes got opened, sooner. It's a system, Doma systems of the world. That's how they are set. So I then said, you know what, we need a plan B. Otherwise, achinakwatunoenda. So yeah, that is what I can share. That's my personal story. Thank you so much, Pam. Thank you, Blessing. Apana ndambonzwa achitaura kuti ma family groups mukangonzi mari tinohwanda kumateresi. Kana kuti asi ndiri ndega ukangonzwa muchitaura nyaya yemari chete mumateresi hauti burufu. Not to talk about bent out to get us stress. I don't think kuti vanhu vakawanda vanongoona the life yatinoratidza kuti munhu akaenda kuabroad zvinhu zvakutofamba asingazive kuti kutanga kuya kuno kutanga kuti 0 wotanga kuti 1. I used to wonder kuti sei vanhu vakawanda chiti vakauya kunoku vanotanga kuti zi pamafacebook uchavaona vaposti havite sei vanenge vakawanda ko vanhu vanenge vari muabroad hachatombonzwa neupenyu hwavo because vanotoziva kuti musi wavanoposta tinge takananga kumainbox ko ndeipi ko ndioneyo $50 kasina basa handitika ndo zvimwe zvinhu zvekare because kana wauya kunze kwenyika vanhu family yako inenge ichitayambuka watoyambuka iwo nemhuri yako ise saka zvinhu zvakawanda vanhu vakawanda vazvinzwisise saka ndosaka tiri kutaura mastruggles edu guys kuti kana vamusingazive kuti kuya kwatakauya kunoku indege zvayo tikutonyara kudzokera. Right, saka ngatitaurei about online income about just income. Kungoti ungonzi waita one income zvakaipirei, because pane vamwe vanoti inini ne-one income yangu tinofamba tiri 2, it's okay, inini nditori right. Sei tiri kuti ngatitsvagei plan B, ndo pane mubvunzo wangu wechipiri ipapo. All right. Plan B pamastruggles edu atiri kutauraya. Plan B, iwewe unochuza wega kuti urida plan B ipi ndezvipi zvinokuitira handiti. Asi inini hangu ndakachuza business iri seplan B because akaziriko kekutanga kutrya mamwe maplan B sezvo ndambotaura amwe anotonetesa kupfuura basa rangu rechinesi randinoita. Saka it depends kuti plan B yauri kuchuza ndepi. Saka inini ndinoda kukurudzira kuti this is a good plan B yekuti iri ibusiness rekuti iwe unotorara zvako, internet hairari. Imbomirai sisi munya chikonzero imwe question yandoda tinyatange tambonyatsotaura nezvayo ndeyekuti kune vanhu vanongobhilivha kuti one income is enough. Anditika sei tiri kuti one income musarely ne-one income, ndo pane mubvunzo wekutanga ipapa. Why tiri kuti ngatisarely ne-one income guys? Pane zviri kuitika kunze. Saka for example inini muno muCanada, not even just Canada, tiri kuziva nekuti kwakaitika hondo dziri kuitika ikidzidze kunana kuri kungobombwa mafuel whatever. Rutengo ruri kuiziva kanyaya yefuel iri kufamba senyaya yefuel muCanada. Zvisi kuita iri kungokwira price and fortunately isusu patirika tinototenda Mwari because tinongoita 3 minutes tinge tasvika, saka hazvisi kunyanyoti baya asi maprice ari kungokwira. Ende kana achikwira iwo mari yako yauri kutambira haisi kukwira, ndo pane problem, ndo pane dambudziko ipapo.
Also kutanga kunzwisisa guys, toda kuti tinzwisisane. Unogona kunge utori nebasa rako ritori right. But vanhu vangana vanongomuka vachingonzi like kuno Canada vanongokutumira email. Havambokupa 3 notice in advance. Handizive kunana Australia nekunana UK. Kunoga kuna 3 months in advance kuti the next 3 months tinenge tisakude panapa. Unotomuka kutogeza. Pampacho kutoenda kubasa. Pakunoti kudai laptop haivhure. Otoziva kuti dora avharwa. Ovharirwa kunze. Ovharirwa kunze. Ndosaka tiri kuti vanhu musakotsire uchiti inini nditori nebasa rangu ritoribo inini bosi wangu anondida kuno kwanobva wati kana unobva watonzi best employer of the month wotoiswa pamadziro ba wobva wati aiwa ini ndinotodiwa but pane zvinoitika zvekuti tiri kuti musakotsire guys. Unomuka wakanzi basa rapera iwe wanga uri best namanager wanga uri best nemuridzi wekampani. Muridzi wekampani wachoni iyeye anogona kungomuka ari bankrupt. Zvotonzi zvinhu zvatovhara napanapa hazvichatoita zvinhu zvakasiyana siyana. Unogona kungoreplacewa nemarobots ma-AI akati kuuya. Vanhu vari kuinvesta nema-AI. Iwe uchiti basa rangu inini ndinotopa my boss ma-ideas ndinopa. At the end of the day, boss wako akangoziva chete kuti kuna ChatGTP. Unoswera usina basa because ChatGTP haaneti kupa ma-advice. Haaneti kukudza kuti how to run your business. Anokudza zvese. Saka vanhu vakauta vakatanga kungoziva vari kutanga kuziva about AI. Vakutanga kuinvesta kunana AI ikoko. Iye wakamirira kuti every month. Anditi. Kozoita kuno kufuti. Even kunze kwamuri ikoko vanhu vanoshanda mu-healthcare. Like ma-personal care whatever. Ndine vanhu vanotombotaura navo kuseri vachiti. Unoziva kuti ndine vanhu vangu vandinoita take care of. Hanzi vari muhospital ka maybe 3 or 4. Before you know it, 2 havasisipo, which means the income yatoita sei yatokata. Vanhu vangu vachichengeta kana vanga vari 10 zvikanzi 5 vaenda kumahospitals. Unongoshonamata kuti ngavadzoke kani ngavadzoke vakasadzoke zvatovharana. Saka ndo patiri kutaura kuti unenge uchitiwo maybe pamwedzi uri kuwana kana kuti 4,000. At the end of the day mari iri kuya 2,000 iwe unga nebudget re-4,000 kana kuti 5,000 iyoyo isingakwani. Anditi saka ndo saka tiri kutaura about that online business not having one income. Ndo patiri kutaura nezvazvo. Right. Chinombonzi digital space. Tinoziva takamgabe vakatidzidzisa kuti enda kuchikoro mwanangu unodzidza wopasa wotsvaga basa. Now takutaura isusu about digital space. Toziva kuti vakawanda vari kuda kuziva kuti inini ndiri kuda kutanga basa business iri digital space. Ndiani pangati kutaura nezve digital space asikana? Digital space. Krista girl, handisi kukunzwa. Are you frozen? Yeah. Okay. Kana tichiti tine digital space tiri kuti vanhu unenge uchishanda uri online. Zvimwe zvina explanation mawenze shona. Saka tinoramba tichingosanganisa nechirungu. It's just working online. And kana tichiti tiri kuda kushanda online hazvireve kutoti uri kubva watosiya basa rako zvachose. Aiwa, it's a business yekutoti unoshanda alongside your job. Nenyaya yekuti ine ma-digital spaces akawandisa, especially yedu yatiri kutaura nezvayo nhasi, inoshandisa like automation. So kana uri in the digital space and using automation inokubetsera kutoti chero wakarara iyo iri kutoshanda. Saka ndo zvimwe zvinhu zvatinotaura nezvazvo kana tichiti digital space. I can hand over to mumwe oendera mberi echiexplain a digital space kutoti tinorevei. Okay. So inini just like I mentioned kuti ndakangonzwa kuti vanhu vari kushanda online. Leti vanhu vanenge vachishanda online kunomboitweiko online ikoko. I didn't even know how until I found this system. So a lot of people, here's the thing. For example, topa example yekuti uda kutanga business anditka. Let's just go, okay, fine. I will just give an example of offline space. Uda kutanga offline business, but you don't know where to start from.
handiti kune vanhu vane mari. What do they do? Vanotenga mafranchise, handiti ana McDonald ana Nando's avo mafranchise. What it means is masystem that are already set, that are working, handitika. So munhu zvaanongoita is they just plug into that system for them to start fast and running, because research wakatoitirwa clientele and everything. Saka it's a business in a box rauri kungopiwa kunzi iro business iro plug in. So now moving on to the online space, this is our system, this is our business. You want to start an online business, but ausikuziva kuti ndotangira kupi, because online business kuti rishande rine masystem handitika, rine technical work that has to be done, and most of us we don't have the knowledge kuti ndinombotanga kupi. Tinongoziva kuposta paFacebook nekutaura nehama neshamwari, but for it to run rine masystems anofara kubuildwa. So what we are saying is, with our system handitika, the research has already been done for you. Everything that you need to start an online business has been put together for you. And it saka zvauri kungoita is you are simply plugging into a system which is working. For example, on the offline space tikati system, Uber is system. And it vanhu vari kungopinda muUber nemota dzavo, asaka create a system yeUber vanhu handitika. So it's also that's what we are saying here, but you know what? Come into our system and plug in. You don't need to reinvent the wheel. Kunotsvaga ma-products, kunza training, your social media marketing, because when you're working on social media, you need to be using my platforms, YouTube, Google, Facebook, LinkedIn, all the training to nokubai. Mentor and coach to guide you into the business, to guide you in the business and for you to be running your business. Anengaripo une support from a global system. So turikutaura kuti system yedu ipackage yezvese. Tiri kukupa mota, tongoti iyo mota iyi chisa fuel udrive. So this is how our system, our business works. Madzimai, vana baba, munhu wese ari kutiona muda kutanga online business, musha kuti motangira papi. Plug into our system. Research takatokuitirai kudhara yezvese zvinodiwa kuti online business rishande. So what you're doing is you are not starting from the ground to build an online business from the ground. You are starting with a system that's already been set. So now you are starting fast and running. So that's how I can say it. Maita basa mapedzeredza. Ndosaka muchitiona paye mukanzi maenda kuInstagram munotiona tichitaura nebusiness nezve online. Mukaenda kuYouTube munotiona, mukaenda kuTikTok munotiona, mukaenda kuFacebook munotiona, because tiri kwese tinoshandisa maplatforms ese. Even LinkedIn tiriko ikoko handitika. Saka online business rinofamba kwese. Thank you so much, Blessing. Tasvika pane mumwe musoro wenyaya unoconcern isusu vana vevu. Sei isusu maZimbabweans tichitya. Pane zvinoita kuti titye kutanga ma-online businesses. Toda kumbotaura zvikonzero zvatinonyatsoziva handitika. Rutendo akapedza mwedzi. Vamwe vanopedza makore kana 5 years. Vasati tinava vanotipemera ndenchingokona hangu. Aiwa Blessing ndenchingokona zvangu. Tiri kukonai. Pane zviri kuitika mana emaZimbabweans umu, because ndaimbozvibvunza kuti why is it mamwe marudzi vakangonzwa this business vanojamba so vari kujambira, but isusu maiwe pane zviri kuitika. Toda kutaura nezvazvo. Rutendo. Ya, waita hako Pemu nekundipa mukana. Pane zviri kuitika, pane zvanga zvaitika zvakaita kuti ndinzwe business iri muna 2020 asi ndigoti handisi, because patakapinda muCanada takambodyirwa mari. Iwo anonzi mapiramidi aya ane vanhu vasina ma-real name, sezvatiri kuita kuti Pemu, Rutendo, Lilian, Blessing, Nyaradzi, vamwe vainzi vana Mama Bhe, vamwe vachinzi vanani, kupinda mari tigodyirwa mari, kuti mari kwete kadiki kamari, mari nemvuri yakaenda. Saka uchiramba uchiona zvinhu zvakadaro unototi handingarambi ndichinyura kasikana. Saka unobva watoita akapfungwa kaike kuti hazvisirizvo, rega ndimbomira. Asi paunozoona umwe futi wekwako achizviita, achikurudzira, woramba uchimuona sezvandakaita iwewe Pemu.
ndopandakati chinhu ichi ndofunga ndechechokwadi. And then kuitawo tsvagiridzo dzako dzekuona kuti chii chaizvo, because pekutanga handina kana kumboda kuita tsvagiridzo, pfungwa dzangu dzanga dzangovharika kuti I'm not going anywhere, handina chimwe chandichaita, ndichangoenda kubasa rangu zvopera zvakadaro. So tsvagiridzo ndoyakazondiita kuti ndoona kuti kune zvimwe zvakanaka kunze, chinhu ichi chinenge chakanaka ichi, hachisi chatanga nhasi, chakabvira kudhara. And even vanhu vatinoshanda navo havasi vanhasi, and even masystem acho haasi anhasi, hausi kutanga zvinhu zvako. So ndo zvakaita kuti ndivhurike izvozvo, but otherwise fiya yanga iripo, handidi kunyepa. Thank you. Lilian, fiya yanga iripo here? Aiwa, fiya yanga iripo. Yanga itoripo, ndaitozesawo like Rutendo had said kuti unenge wakambosangana nezvimwe zvawakambozvipinza mazviri and you lose money in the process. So when you see something new, I think if it's God-given, Mwari vakakuzarurira, deep down in your heart, you unoziva kuti ichi ndo changu ichi, but tsvakurudzo dzinodiwa iwe semudunga munhu, and you uzive kuti mari yako uri kuisa pari. So when I started, ndakasangana naBlessing. She didn't need to convince me to start. Ndinoteka ndakatouya kuti ndiri kuda. But unozotora nguva yako uchitsvaga information to know where you're putting your money on. And also chimwe chinoitika ndechekuti unenge uchifunga kuti pane zera rangu ndinozvikwanisa here, ndine mhuri, ndine vana, kana kuti ndakura, or handizivi technology. But toda kungokuzivisai kuti mukapinda mubusiness medu, like Blessing has already highlighted kuti it's a package that is already made for you. Hauna kunyanya kutsvaga zvakawanda because zvese zviripo, and what support kuti ikubatsire kutanga launch a business rako and progress in greater strides in it. Thank you. Palanga ine fiye futi here muno. Tese tanga tinadzo fiye. Inini yangu ndakanzwa business in 2018. Ndakaita fiye, I discourage even munhu akandiudza akatosiya. You are not right. When I got introduced in 2018, akatosiya business irona. But inini, and then also it was Blessing. Her post was genuine, and the way she posted it, it's a group that I know this. Funny. So from there, I just said, even didn't contact after ndaona post yake. I didn't know her though, but I knew it's time. It was during COVID. So tachimbotaura petachiti ma struggles yekugara ne one income. Saka during COVID vamwe mabasa anga asinganyatsokumira mushe. It's another situation, another good example. Saka I needed money. Unoziva vanhu vakarwara, vanhu vairwara, even manurses airwara zvokuti kubasa manje. It was now a challenge. You might go to work and see kuti vese vanhu vanga vachifanira kushanda navo havana kuuya. So that means you are the only person on that job. That means you are going to burn out that day. Saka ipapo manje ndopendakaona this post ndikati aiwa, I have to do this. I have to. So I took it. And here I am now. The person who introduced me because of my fears is discouraged, and she's not even up to now, she hasn't done it yet. Yeah. Hello, Mamunya. Unenyaya. Krista, wasingachire. Can you imagine? Inini yangu ndaitotya zvisingatomboite because the other thing yaita kutoti ndinyanyotya kwandinobva kutoti I've never been on a computer.
ndakangoonerawo computer kubasa every time. Saka ndaifunga kuti nyaya yekushanda online haindiitire zvakanaka. And the other thing ndaifunga kuti everyone who speak about online business is a scam, because zvakawandisa nonzonzi ndingabirwa mari yakati, uyabirwa zvakati, uyabirwa, you know. Saka ndaingofunga kuti munhu wese ari kutaura nezvazvo is a scam. Saka ndaiona vanhu vekunyika dzakasiyana siyana vechingotaura nezvazvo, but then at some point ndakazoona Blessing echitaura, and I was actively looking for something to do. Because machallenges iwawawa ekutoti kumusha kuri kuda kuitwa zvinhu, ndandine challenge financially. So pandakazoona Blessing echitaura about this business, ndikati hezvo ko vekuZimbabwe variko futi in this business, because ndandakamboona vamwe vanhu vechitaura nezvazvo. Saka pandakaona kuti kune vekwedu vari kutaura about this business, ndobva ndatomhanya kuti at least uyu totaura same language. Angaende kuAustralia ukosvika echida kuzoskama inini kunoku, at least tinopedzerana nelanguage yedu. Then I jumped in that, ndobva ndatoitawo my own research, ndobva ndaona kuti aiwa apa I can invest in this business because it was a legit business. Manje inini manje ndini ndakada kuidiscourage baba ekwangu manje. Saka 2018 paetasvika kuno ndione vanhu vari kungoita mashift, ndikati ko baba kwatikadzokera hedu kuAfrica. Ndanga ndine twana twangutsutsu diki, ndione yowe ndo system yacho iyi. Ndopatakatanga kunamata paipa, iyi personal story, ndopatakatanga kunamata paipa iyi. But inini chandaitsvaga yange ingori online, like ngoshanda online, maybe online job or whatever, chero ndichingoshanda something ndiri kumba. Baba kwangu bva vauya achiti ndaona online business iyi paFacebook. Ngandimuseke ndikati ungaone online business paFacebook of all places. Are you serious? Anditika. Saka ndaitotya. Pfungwa dzangu manje dzakamhanyira kuti it's a scam. Baba vada kuvharwa mari. Pana muti iwe iskami. Zvikanzi aiwa kana iri scam ngatione. Handi zvanzi webinar ifree. Ngatiende tinoona webinar iyoyo tona. Tagara paye taona webinar paye. Taona webinar ndakona vanhu vautaura nyaya yekuti uya kuti ndakakwita basa. Uya akati ndikuita this income, ndikati vanhu vanenge vataurirana hapana ndezvekunyeba izvi. But I was still drawn, ndichida kuona kuti alright kumberi kwacho kunei. Pazvakazonzi bhadharai access fee, handiti yedu access fee zvinezvi is $149, yedu ipapo yanga iri $99. Epano pakunzi bhadharai access fee, ndikati mazvaonaka vada mari mari yenyu yakutoenda pano. Zvikanzi even chero ikaenda handi it's just $99. Ngatingoonei chete kuti kunei kumberi. Ndikati uyu munhu ukai ndiye achauya achinyatsonditi but you said it. Aiwa ungoshara chokwadi. Ndindakazonyara guys. Ndindakazi ndatoone chimuti nebusiness. Iye ndakabva ndamubhutsura ndikati enda unogara uko, enda noita zvako zvemashift ndisiye ndinyatsofesana nebusiness iri. Anditika. Saka fear iripo because isusu takamboskamiwa. Anditika. Plus kwatakabva hatinambobvira taudzwa kuti online vanhu vanoita mari. Taingoudzwa kuti enda kuchikoro. Tinongozivawo maresume iwaya ndo atinongonzwa. Kuenda kunze kwenyika ndo zvatinongonzwa. Uchitanga kupinda munyika munyowani, chinhu chavanotanga kukudza immigrants ndechekuti beware of scams. And isusu automatically a scam means online. Ndosaka tiri kuuya pano guys. Rutendo zvanga achimbotaura kuti kune mapyramid scam, mamascam aya. Mazita vanenge vaine mazita ari funny so. Mafaces aya nezvi vanhu vanotogenerata ne-AI. Aone face yemunhu. Ende tiri munyika dzinokedzwa guys. Aungabve kunotoziya nhamo yako ya20, amene wakanga ari kuZimbabwe 2008 kwakamboita imwe nhamo so. Kana uchiri kuiziya nhamo yeyo unoziya kuti hausi kuda uchiri kuiziya nhamo yekuti waingomira paqueue so usingaziye kuti pari kutengeswa chii, wongomira paunozosvika kufront kuti utongona kutengesa yogurt apa wabva nezilaini kubva kumashure uchiti unenge uchingobva nemwe muri kuziya pari kutengeswa chii, ari pamberi pako bva kuti handisi kumboziya ndangomirawo. Saka manje tingaziya kwatakabva tiri kunoko tochitanga kuyazoskama vanhu kunoko. Aiwa skama ngatitei maserious apa toda ngokuratidzai chete kuti dai yanga iri scam ka mafaces edu hambomaona. Tinomaona edu pamapages edu apa muchinyora kana macomments maskama.
unoziva kuti hapana business raunoita first world countries zvisingazivikanwa negovernment. Hakusi kuna Africa kwokuti vanhu vanoita zvinhu zvepasi pemuti. You know, everything is documented here. Social insurance number chaiyo muno munyika muno inotodiwa kuti utange this business. Kana usina hurume anditika unotosira vane ma social insurance number, you need to have a status kuti utange this business. Every year tinotofile ma taxes anditi. Apa tikuda kudzikamisa hana because tinoziva kuti ipapa pahana dzinenge dzichirova kuti ayo vanhu vaye vatanga mukationa tiri kunzoko matanga aka maakuya uzoscam matanga kama ende munoramba muchitiona because isi tikutoziva patakatsika anditika kuti hatisi kuyazonyepera vanhu anditi. Yes, blessing. Unoziva imwe fear inenge iripo pavanhu ka. Inini I still remember patakaya kuno my social media ndakasvika pangoti social media zvekungoposta just for likes, no. Let me stay away. So most of us kazhinji tinenge tisingazive how to know. What we know is just how to post. Vamwe kutotya chaiko kuti manje kana ndapinda business iri ndichazvikwanisa here. But what we want to say is isusu I still remember ndichitanga business because I want a business indini. Ndikatoudza baba vekwangu kuti uyai muone zvandaona. I found gold because hakuna zvakadai. Ainini murume wangu akatovhunduka nazvo akatya akati kani maZimbabweans aitoda kuriita business because my husband did the research for me. Akanditi this business is so good because semunhu akashanda mubank munhu anaisoziva kutsvaga information yese akaitsvaga akaswonditi iri ndo rinonzi business because previously ndambenge ndapinda mune chimwe chakandoudza kuti muchacheme nyama mabirwa mari ndikati aiwa isi haticheme hatimbobirwi chakangovharwa titombozoti chakaenda nekupiramidi ichocho. But when I found this one, my husband did the research. Right, this is the business because everything that you need is clear. All the information that you need is there. Iri ndo rinonzi business iri. Kuzoti ngatichiite yakati akatya. So inini ndobva ndatongopinda ndakati you know what, inini I'm getting in all of me. But manje kusagona kushandisa social media. Post every day. But right now, when I look at myself, I'm like, wow, the things that I can do right now is because of our training. Saka mese muri kuti wana chitaura business no training yatinayo ka. If you are to do an online business uri wega ka, unobhadhira mazimari. Unobuda mari almost kana I think more than 10,000 ye training kana uchida social media. But it's also training yedu. It's phenomenal. It's amazing. It grows you, your mindset, and everything. So most of us, the things we were afraid to do, now we look at ourselves and we are like, wow, it's because of training. Mabasa vana vari kuita hakuna munhu akangomuka nhasi anesi. Vana Krista vana munya muna kungomuka mama nesi. You were trained. So ndo zvatiri kutaura kuti musatya kuti online business ndinozozvigona here. We will give you the training, and our training is amazing because training yedu is phenomenal. So yeah, that's what I can say. Thank you. Vachinonzi digital marketing chi tatova hutsi chaiwo chaiwo munoziva mwana ari kutotanga grade 1 hutsi kusatomboziva kuti zvizviri kuitika. But right now we look at ourselves, we're like, inda kutozvitarisa kuti ndatograduate yekuuniversity when it comes to, because of the training that we have in this business. We will train you on everything concerning this business and how to run it as well. Aiwa maita basa. Vane nzeve vari kunzwa guys. Kana kuri kuti manga muchimbovaona madigital bosses aya achitaura nezvebusiness muchityira kure. Itime yekuti musatyire kure. You just have a very honest conversation with yourself. Kuti zveshuwa pane mibvunzo yatiri kuti zvibvunzei basa rikapera nhasi. Retiring yako masavings ako akamira sei? Zvikanzi waakusvika kuma-7 tuku. Handitika. Isusu kunongo watowedzera makore eretiring vaimbonzi 65. Ezvinezvi rutendo vanhu vakunzi retire after chi? Vane ma8 years vari kushanda. Kushanda. Yes. Kuti saka ucharamba uchingoshanda. Zvidei guys, zvidei. Munoziva kuti mucommunity medu tine vanhu ma-71-year-olds who are running this business like mad.
pane vamwe mbuya vatinoziva mbuya eni vaya vekuti ukangovhunza mubvunzo chete mucoaches group ndo vanotanga kukurumidza kukupindura ugoti vagokubvunza kuti waenda kutraining here waita research here but vanouya futi vachikupa answer ndezera ravo iroro saka age is just a number. Tinoda kuona ana gogo mucommunity medu, ana gogo varimo mucommunity medu vari kurirova basa iri zvekuti anga atoti zvone inini ndakuenda kudiamonds but pavakazoona kuti aiwa mari dzidze munomboziva kuti chi guys makaziva kuti pamaretirement penyu paipa imbogara pasi ucalculate kuti mari yauri kunzi uchazenge uchipiwa pamwedzi imari vamwe ndo vanopiwa ma500 pamwedzi vamwe vanopiwa ma1000 unoitei nayo chero 2000 unoitei nayo isu kuti tisakauya kunoku kumalate 30s 40s vamwe vari kuuya kuma50s unenge washanda makore mangani kuti ukwanise kuwana retirement iye munhu akatanga kushanda aine 14 years muno mucanada kana kuti kuno kunze kwenyika ari kutosafa nenyaya yeretirement unofanira kuzvibvunza kuti saka isusu tikuuya tatokura nemhuri ukagara pasi ukakalkulata kuti zvone iyi ndo mari iyi yandichange ndichipiwa 500 vari kupiwa ende munogoogle go and google even ChatGPT is your friend these days. Google is your friend. Go and google kuti kunyika kwandiri kuno kuretirement vanhu vanopiwa mari pamwedzi ende zvinonakidza zvakaomera ndepekuti even wapa retirement mabills ako haastope your bills here mabills ekunoku unoziva upenyu hwekunoku hwakasiyana nekumusha because kumusha unogona kuti kana wachembera vana vako vanenge vachingwa kuti mama imbouyai right regai ndimbotora ana dhedhi hapana nokubvunza kuti tipe mari yechingwa makuseni toda mari yemazai hapana toda mari yerent hapana but kuno guys kuno kunogona kunge mwana wako aine imba achigara mubasement munobhadhara rents kuno kuvana vekunoku havana basa havana nguva nemubereki because vanewo mabills avo ari kutovaremera saka havatokwanise kuchengeta mubereki saka tiri kuti isusu tiri kubva kure isusu tiri kubva kumusha ngatipafungisisei yes uri abroad but usakotsira mukai guys mukai kunoka kusiko kurara funga remangwana rako masystems ari kunoka hana kugadzirirwa iwe they can never bend for you and haambofa akachinja ari kutonetsa varidzi vavo wozoti zvako iwe saka we need to think also kufunga pavana vedu zvekare now tinoziva kuti vakawanda vedu muri kuona mavideos munouya muchibvunza aiwa munobvunza kani mubvunzo aiwa mazimbabwenzi munovhunza saka business racho nderei ndaenda kuona ika kufacebook business nderei patinongoti enda unoona webinar yakapesa hanzi blessing zvinonzi chimbondiudzai zvese chimbondiudza ingoti gaga handina nguva musadei zvakapfava kuzodzwa neupenyu ukaona uchiti handina nguva yekutsvaga information yatiri kukupai for free hausati wasvika pakurwadza and unozapemka what I realize is I say to myself, you know what, I wish most people could see right now where the world is going. We shouldn't even ignore right tikuona zvese zviri kuitika izvi zvisine chingoti aiwa zviri kuitika ikoko hazvitisvikire like you were saying companies are closing, all this is happening right haudi kuzotsvaga chinhu munguva yekunge wapa mawani because ndo panguva yekusangana nezvinhu zvisiri legit so kana tiri kuuya pana pachitaura you know what, this business is legit, we file our taxes and everything, look into it because haudi kutsvaga plan rimwe gumbo retebhuru radona. You can't do that. You need to find something to do. Munguva yekunge zvinhu zvakaita sei zvakanaka, find something because that will be your backup plan. Thank you so much Blessing. Saka tiri kuti isusu kana muri kuona about this business guys uyai mubvunze kana mabvunza do the needful kungovhunza musina action sport yauri iyoyo gore rinouya same month nhasi ndiani ndi 1 May situation yako inenge ingori ipapo ndipo pauchatanga kufunga kuti dai ndakatanga hangu last year aiwa ndakaona this business ene zviro chandari kuti dai ndakatanga hangu 2018 but because she did not take action then maybe it was not her time. It's fine. Tinoziva kuti mangwanani edu ese akangosiyana handiti mangwanani ako ene zvari kuAustralia maapa nguva imini isu taakutosvika kumanheru maakusvika inguva yezvine zviblessing kuno kuperth it's 10 to 10 10 to 10 makuseni
Saka nguva yemunhu yakasiyana, but tiri kuti kana makutiona kuti chiuya tiri kuziva kuti muri kutsvaga maplan B, but muri kuda zvakanyanyopfavisa. Muri kuda plan B because munouya muchibvunza zveshuwa. Ndezveshuwa here ene zvitauya tiri kukuudza kuti ndezveshuwa. Munouya muchibvunza mafoni numbers edu tinotodisplaya. Uya ufoni unofona, ini ndoona vanhu vachiuya vachifona, naachida kuona kuti iri legit here, naachida kuona kuti munodaira here. Handitika. But then the thing is, take action. Aiwa! Enda unoona webinar, aiwa yakarebesa. Ingoti gaga. Mama unoona muchona mavideos. Mavideos enyaya dzenyu dzakarebesa. Ingoti gaga. There's nothing like gaga when it comes to this business because it's a multi-billion business. It's not a small business. We are not talking about small change. We are talking about business that will give you passive income. We are talking about business that will give you residual income. So hazvina gaga in it. You need to go through the process. Tine process, guys. I saw this comment on my ad the other day. How many people are tired of just asking what is this online business about? I said, but you can see there is a place where it says if you want more information, click learn more button. You don't want to click it. And imagine ndikaisa link yangu ipapa ndinozobirwa information. Ora ichindipa email yacho ndiregister ndokutumira link. Manje chino nechino takupa futi. Video yacho yakarebesa. Guys, if you continue to make excuses, situation yenyu is not going to change. Isusu takatomagarira ma 1 hour chaiwo, even ma 2 hours to have this business because we are hungry for it. I know isusu tukutsvaga vanhu vane nzara. This business. Asi kutsvaga vanhu vari comfortable, tutsvaga vanhu vane nzara, vanhu vari kunyatsoziva kuti inini ndiri kuda plan B. Handiti, ndo vatiri kutsvaga ivavo. But kana wauya uchida information, tine process. Mukauya muri 50 pazuva, muchinovhunza rutendo. Mese muri 50, anopedzera kuti beta ndenda ku 9 to 5 ka because ndringoti uyu akafona ovhunza ndotsanangura, uyu ofona ovhunza otsanangura oenda, it will not make sense. Saka isusu business really strategic. Unofamba nemo tine step by step. Pana data step by step yedu nai. Before you now say something to what Pam was saying. So concerning one wanoda gaga, do wano Kamiwa iwao, because all you need is gaga. You don't want to receive information. If you get information in whatever you do, you have the right, you make the right decision. But if you want gaga, then you get scammed. Ndopa munaenda kune vanokupai gaga, of which is a scam. But if you really want something that is legit, you get all the information. You will be patient enough. If you are really tired of this life, you will be eager to know. Be eager to know what's happening, not gaga, because gaga, that means it's not full. You are not fully informed. Then if you meet somebody who gives you gaga, then you are going to be gaga. You will be the one who will be gagged. Yeah. Aiwa, my pants were guys. My pants to add on to that. Okay, to add on to that, my step by step headu. Once you kind of wanna anyone online, I mean about this business, you give us or you register your email address, correct. And nezita rako waita izvozvo unowana what do you call it, a webinar to watch iyoyo 1 hour yatiri kutaura kana kuti 90 minutes. So you really need to watch that webinar. Kana wawana webinar ukaona kutoti chinhu ichi chinenge chechokwadi ichi and you want to proceed, and then unozoenda up to next stage yekubhadhara 149 for more package information. Once you get that more package, you see my webinars, you see the real thing that we are talking about. Ndo inozokubetsera to make the decision yekutoti can I go for this business or not. That's when you get some packages aunokwanisa kutanga nawo, and you have access to talk to our coaches,
and our mentors, and they help you to choose the package to start with. And then there you are, you start your own business and you become an entrepreneur. Yeah. Anything else, ladies? Toda kutaura futi chimwe chinhu, guys, this is a business, is not a job. Business reda risire mafreezits, guys. Rega ndibva ndazvitaura pano. Musazoya kuseri muchiti mabhadhara 149 ekutanga business. You are not paying 149 kutanga business. Tutiti vatanyatsokuudzai. Anditika business chairo, the same thing that you invest in any business. Chazvakanakira rine mabenefits aro ekuti kana wazomaona iwe ndio unozoti aiwa apa ndada kugara apa. Anditi unoita decision yako sakrista zvataura. And 149 iri refundable. Ukaona waona ma pre-coaching videos paunobhadhara 149 ukaona ma pre-coaching videos ukauya ukavhunza Blessing kuti naibhule kana Timunya kana Rutendo kana Lilian kana Krista kuti alright saka apa pakuzofamba sei akakutsanangura zvaanokutsanangurira iwewe ukati I don't think this is for me, you are free to get your refunds. Ndo zvazvakanakira. Mari ukabhadhara 149 is not coming to anybody. Haisi kuuya kwatiri, it's for the system. System yatiri kutaura nezvaiyo yekuti uchipedza kubhadhara unobva watokandwa our main group. Main group as in today, Facebook group is 281,000. Yes. People who are saying yes to the online space is the biggest group on Facebook. Saka kana wapinda mu group imomo uchaona ma testimonials, you are going to see vanhu. Unoziva vanhu. Ma nurse, ma doctors, ma engineers, vabereki, vanhu. So vanhu vese vari kubva kuma professions akasiyana siyana varimo. Even vanhu vamunoti ava vane mari havasi kuda mari, it's not always about money. Tine vanhu vatori nemari but pane zvavari kutsvaga, maybe vari kutsvaga time. They want to reclaim their time. Vamwe vanogona kunge vachiti inini ndiri kuita mari handina nguva nevana vangu kana tine mukadzi wangu kana nemurume wangu, I want to spend more time but ndoda kuita income. Yes, to some people that is what they want, because kumwe kwacho unogona kunge ine mari but isiri kukufadza, iri kukubvisa pane mhuri yako. Ndosaka tiri kutaura about this business. Saka musazongofunga kuti is it about only money? No. Vanhu vari kuuya nezvikonzero zvakasiyana siyana. Iwo chikonzero chako chinogona kunge chakasiyana nechangu, asi tese tiri ma-immigrants. Tiri kusangana nema-struggles akafanana. Anditi. Saka, uyai guys, munoya mo-register. Onai munhu anenge waona, waunenge waona pano pa-platform panapa, wakuti uyu ndokwanisa kushanda naye. Anditi tese tiri mu-this community, tese tiri ma-mentors, tese tinokwanisa kukubatsira. Anditi. Isusu community yedu is teamwork, right? Tinobatsirana. Hazvisi zvokuti because nyingi ndiye akandiunza muno manofanira kundibata ruoko. Unokwanisa kuenda kuna anybody in our community. Information iri kushandiswa nevanhu ma7 figures, ma6 figures is the same platform. Tiri kudya mupoto imwe chete. Handiti. Kozoitawo kuti kana wapinda woziva kuti uri kuuya kuzoshanda, hausi kuuya kuzorara. You are going to work for your business. Isusu tinoshandira business redu, but hazvirwadze zvezvezvo kuti marwadzi rekuti ndanetsa inini basa iri aiwa ndanetsa. No, we actually have fun. Titori content creator patiri panapo. Titori content creator pano tinge chito creator content munowaziya ka vanhu vari pa online pa Facebook vari kubhadhara. Tinge titoripo paye tichito creator content edu zvinhu zvinotofadza mufunge, but everything zvatinoita tinodzidza. Saka I don't know kuti vanhu vari muma comment section handisi kuona. Ndione ton. Okay. Okay. Kune ma comments. And the fear of the unknown, we are too loyal and submissive to 9-to-5 jobs. Hey, hands na Chrisella, sure fear inenge ine vanhu. Chokwadi. So true, ndo chaizvo vanoti chi chauri kuita after telling them vanonyarara kunge havana kubvunza. I think wale ari kutaura vanhu vanonge vachiuya chibvunza kuti what is this business about? Vanhu voya vowana information. Wapa information avatauri. Anditika. So ngatigadzirire mangwana redu guys, mhuri dzedu, vana vedu, ngatisiye vana vedu vaine pakanaka pekurarama, varungu vaisiya mapurazi for vana vavo, isusu tine chii.
we have this business because one, you can actually leave it for your kids, even uchiri mupenyu. It's a legacy handiti. Plus chimwe chinhu, you have ownership guys. Iva nechinhu chako chaunoti ichi ndechangu, hapana anonditorera. But kwauri kuenda uku kwauri kupa ma 1000% effort uku, unomuka wakanzi dhoo ratovhara wodii handiti. So ngatibatsirane guys. Handizivi madzimai kana muine chekuti muda kutaura tibva tangovhara hedu musangano wedu wanhasi. Okay. Lillian, I just wanted to add something to everyone who's watching. Kuti, isusema Zimbabwe, we are very adaptable. From our history as Zimbabweans, and we made it work. We tried anovhura kamusika, anovhura katakishopu, anovhura bhero, anoita boutique or anoita hair salon. This is what we are offering you. Use those strengths that we got from our hardships and put them into our own business. Right now, if you put that strength and effort into this business, you're going to get a huge turnaround. Mari aikuperere. You get time to yourself. Unowana nguva yekutamba nevana, unowana nguva even yekuti ukaenda kuZimbabwe uri kudiaspora ukaita trip yekuZimbabwe, most likely it's just 2 weeks. But kana une business yako unogona kuenda 2 months, 3 months, vari kuuya iri paside. So this is what I just want to say kune vanhu vari kuona kuti pindai muchinhu ichi. Since COVID payakauya, things changed. Life changed as we knew it. So ngatitotanga ende COVID haikusiri kwekupedzisira. Kune zvimwe zvichauya, but be prepared, be ready when it comes. And this online business ichatibatsira kuti kana taitirwa futi imwe lockdown tinenge tichishanda like this. Maoffice akavharwa, brick and mortar yakavhara, but we will still be working and earning. So this is my encouragement to everybody who's watching. Use your resilience, use your adaptability, use your hustler instinct to put into this business, and you'll see what will happen to you. You'll see what God can do for you. Inina, I just wanted to say, like Pam, like you were saying, if you now look at Panama groups and Dirima, Zimbabweans vanhu vakutanga especially wakaenda kuna UK vanhu vakudzokera. Kune vanhu izvozvo zvekutoti watofunga kuti inini ndafunga ndauda kudzokera kumusha ino. I've been in the diaspora for a long time. But munhu anotarisa kuti akatarisa masavings, wotarisa kuti ndinonoitei kumusha kwacho mabasa hakuna. What I love about this business is ndiro business rinotakurika. This is what I love. I look at it pandinoenda kuZimbabwe for holiday kuti kungotakura laptop yangu. Ndingorine Wi-Fi yangu, access to Wi-Fi. And then I can make money from Zimbabwe. Ndine business rangu. Saka ndo zvanakira the online space kuti you can move with your business with you. Saka this business that we are into, business rekutika wherever you are munyika mauri ukazodecide kuti aiwa inini ndakuenda kumusha ino. Unongori transfer yako kana ufunga utransfer wakutendesa kuZimbabwe. That is the beauty of it. So that is my encouragement. Something that you can say, you know what, when I return home, I want to be running something. This is what we are into. You can transfer this business to Zimbabwe. But ngatitange, ndopane encouragement yedu kuti ngatitange, because ramangwana harizikanwi. Right now nezvatotanga kuitika zvese izvi zvinhu hazvisi kuenda zvichichinja. We will see, even kuno kupa news muAustralia tikutozwa kuti brace up because it's going to get worse. And chii chiri kuimpactwa isalary yedu yavasati vagarira pasi kuti increase. Ndopatichingoni. Saka now we are now feeling the pinch. But kune vakatanga ma-businesses now, you know what, I can build this. Ndikutotarisa ndikutoona kamari. But it takes courage and it takes someone to make a decision. But you know what, I'm going to try something new. Because doing the same thing over and over again and expecting different results, that's going on the insanity. Azibudi. New doors won't be opened with the old keys. Ajibude, be willing to try something new. It might look scary, but what we are saying here is we did it. Women, we are vision carers. Tinotakura ma vision. Tinotakura sezvatara pam. Tinotakura zvakawanda. We can carry businesses. So we are here to say, you know what, this is what we are offering.
Look into it. If it's not for you, we say it's okay. We don't force people. But what we are saying is look into it. You never know. It might change your life. I looked into this 5 years ago. And here we are still going because it's in the chedo. It's a wonderful business. It's exciting. And for me, it's like, this is it. Because what we found is gold. So I don't know dig a gold digger. We don't want to dig gold by ourselves. Tuona vamwe Nigerians vakachiwana vari kubata chimuti vese vagomhanya kani. Saka isusu semaZimbabweans ngatibude mumentality yekuti aiwa inini I'm fine with pandiri apa nebasa rangu, I'm fine, because you never know. As long as your name is not on those company papers. Achista basa harisako. And you can't hand over. Unesi udokota uchi kuvana kuti mwanangu mapepa angu andakaita nesi But what we can hand over is our businesses. When we have built them, we can hand over to our children. So this is the kind of business we are into. Thank you, Pam. Just in a few minutes, few seconds, Pam, we need to go with the blessing pechimuta. Kana watombowana munhu anomira newe ari kukutaurira chokwadi kuti chimuti icho, you know, relay unopa chimuti wopasa kune umwe wopasa kune umwe, then mowina mese as a team. Ndo zvatiri kushaya kuita panapa, kuti ngatiwinei tese maZimbabwe, tiwane mukombe, tichengete mhuri dzedu. Maita basa. Aiwa, ngatibatsanei guys. Pane imwe comment ndakambonzwa so ichinzi hanzi maZimbabweans haudza nechinhu kana kuine kuri kuwana mari havataure. Saka vakationa isu tichitaura about business vanoti kunyeba makatanga rini kuudza vamwe. Zvinhu zvachinja guys. Zvinhu zvachinja. Pane chimwe chinhu chatakangana kutaura nezvacho. Murungwana paine madzimai panapa. Varume varimo muthis business. Ukaona mudzimai wako kana kuti murume wako auya achikuudza, ndine murume akauya akati ndikuda kuti mudzimai wangu because akauya kubva kuZimbabwe hapana chaari kuita, saka ndikuda kuti atange business iri. Ndakatomunzwa mukadzi yekubackend akati handisi kuda. Business iroro ukangoribhadhara chero iwo ndiwo uri kuriita. Guys, you don't know what we have. Hamusi kuuziva mukana uyu. Hamusi kuuziva, tisu vaya vaiti haiwa iscam yezvo tiri pano. Uyo munyaradzi uyo ndiye wekuti kuna mento wake haiwa iscam, haiwa siyana nazvo. Yezvo uyo ari amenoti munyachaenda kunoti iko kuna mento wako. Ukanomuti. Usi right. So varume madzimai anogona kunge ari murume. Tinavo varume vari kuona ma-opportunities aya. Maybe murume anenge atori kunia night shift ari kufunga kuti toita sei kuti mari ibatane. Obva uya kunawe iwo semudzimai, obva kuti zvoni kaita business uko iobva waramba. Hausi kuziva kuti Mwari akuitirei ipapapo. Saka ngatisapatonai guys. Business iri haisi revarukadzi chete. Ndere varume, ndere vakadzi. Yet tinavo madzimai ari kuchimhanya. Munoziva isusu kweduka. Ngatimbotaurira nechokwadi guys. Hatisi kuda kudecide marriage kana kuti chinhu, kuda kungotaura chimwe chinhu. Munoziva pane pamwe pekuti marriages mukadzi akawana business oenda kune oti rega ndimbobvunza kuti baba vanoti chii. Pane ana baba okurambidza ana mai kutanga business iri. Kana watoda kuritanga muchato ngautopera. Guys, business richaita kuti usaretire at 65 ukurambidza munhu kuriita is because you don't know what this woman is bringing for you. Tinavo vakadzi isusu tiri vanhu vari loyal zvisingaiti kuma-marriages edu. But ndinoziva kuma-Naija uko, maiwe mukauya mucommunity medu pane ma-Naija anoti vanonzi chii? Vanhu vaive kuti haumurambidze chinhu. Anokudza kuti iwe shamwari ndiri kuzoriita uchida usingade. And then at the end of the day, varume vachoni vakutokuita mabasa because mukadzi akuita mari yakawanda. Vakutojoina business because of the wife. Because mukadzi akati iwe shamwari inanzi kuita zvemashift, ndaona business. Iwo kana uchida tora, kana usingade ndizvo uda kuti ndiende ndinobuda. Asi kuti vanhu ngavarambani, but tiri kuti izvoni mese muri vaviri shandai pamwe chete. Hanzi Bible rinoti 2 are better than 1. Shandai muri pamwe chete. Ini ndakati kuno murume wangu it's a scam. Iye akati aiwa ngatione. But handina kuti aiwa handisi kuzoita chichi ngatorambana ndakazviti all right, ngatingoonei. But hezvo tiri papi, murume wangu haatoiti 9 to 5. Tise tiri kuita this business kumba. Anditika. Saka you never know. Kozoita pamwe pekuti wanamata uri kunamata. Waenda pa online, duma na rutendo.
hanzi baba vangu ndio akariwana. Eunice ati baba kwangu ndio akariwana. You see, and now she's carrying the business. Saka unenge uri paFacebook paye, Lilian uyo dhuma naye ata about business. Munyaradzi uyo uri kunamata about something chinochinja upenyu hwako, but mari ari kuti iwe mani webusiness iro vara wascam. Mangwana romuka futi wasangana naro aiwa iscam. Kana mwari achanoti dzokera hako kune mashifts ako ndakutadza, because mwari hangambokumanikidza ka handiti. Saka at the end of the day ChatGTP iripo, ene ChatGTP tori better pane Google. Vunza mibvunzo yauda kuvunza about online business. Ndo paunoona kuti tichiri takasara guys when it comes to online space. Hatizivi even ma-content creators ekuZimbabwe muri kuvaona vachirelocata vachiita upenyu hwavo. Imari yepa online. Isusu tisinoramba chingoti ndezvekunyepa. Unoona munhu achinzi enda unotsvaga basa. Nai uchiita 5 figure income, 4 figure income. Ndiri kuwana income yandiri kuda ndiri kumba zvonzi enda unotsvaga. It's because we don't know. Ukaona munhu ari pafoni handombavhaka idzi. Ndozvataiita ka. Munhu ari palaptop ando vanovhara vanhu mari kapa. Pfungwa dzedzeka ngatidzigezesei. Itati Mwari ka ndigezesei pfungwa dzangu idzi ka ndinyatsoona chokwadi chaicho because takarara guys, andiri kunyeberai. MaZimbabweans amene tinosvika kumanga tinotoverengana mucommunity medu. Tinotoverengana. Saka ngatisakotsire guys. Mukana wende wedu tese, kana uchida vana vako, kana uchida utano hwako, vanhu vari kungodona kunze kwenyika uko. Ma 30 something years vari kungodona, enda paTikTok unotsvaga vanhu vari kungonzi vari kungodona. Ugoshaya kuti arwara here hanzi anga asingarwari ko indava hanzi hana kungomuka. Vamwe vacho tiri kungoita mashifts kana nguva yekunoona chiremba hauiwani. Kuti ukumbire kuti ndoda kuenda mbonoona kuti utano hwangu hwakamira sei, unonzi uri for what, even uri kurwara unorambidzwa kuenda kunoona chiremba. Saka ngatizvidei tine ma-opportunities tiri kuunzai aya. Uya utry, uya uone 30 days dzako unorefund kana ufunga kuti this is not for me. You never know, maybe 10 years to come ndipo pauchazonyatsofunga kuti aiwa ndakuda business. Handiti guys, tinokutendai muri yeZimbabwe. Tichasangana zvekare muchikamu chedu chinoteera next week. Tinenge tiri pano kana tukune mamwe mapages ikoko. Titeverei guys. Handiti ka kumapage kwedu vachaya chiposta kumapages avo zvekare. Ndoda kuti muzoteera vanhu vese vari panapa guys. Tese tiri vamwe chete. Ukana munhu ari kutaura nerurimi rwamai asila about this business, enda unovhunza, usambonyara. Enda unovhunza. Usambofunga kuti aiwa apa ndinovharwa. No. Atidaro. Tiri kubatsirana handiti. Saka handifunga kuti pana chine chekutaura nai. Pana chine chekutaura. Handifungi. So thank you so much Rutendo from Canada, Lilian Australia, Krista Girl UK, Munyaradzi Australia, Blessing Australia. Thank you so much ladies. Matitra zvakanaka, matidzidzisa, matibatsira, marakuitire zvakanaka. To everyone else who was watching, tinokutendai mese. Blessing, sorry, and Blessing. Hey my guys, I'm sorry, pane ma-comments hanzi naoli Mazimba tadirei kushanda zvakaomarara kudai. Manai shift kusvika rini. Basa racho rinorema zvokuti tiri kuremara, mhuri dziri kukura dzisina direction because parents are chasing my shifts. Ngatichinjei vedu we, fatigue inouraya. Thank you Nurse Holly. She has been a nurse for the past 20 years. Muchavaona nhasi havana voice, but tichavaunza munomu. Wadzi aiwa uya uri kutononoka. Please replay. Aiwa replay iri kuuya. Blessing hauna kunonoka. Uchinyanya kurara. Ukona vanhu vekunana UK vari kubata kuma 2 AM vachiri vakamuka. Anyway, thank you so much guys. Aiwa ticharamba tichiuya guys. Toda kubatsirana. Ininika ndakati munamato wangu gore rino kaMwari. Ndaimboramba kazvo zvekuti maZimbabweans havanzwisi about this business, rega nditsvaga hangu vamwe. But murume wangu akati but iwe uya yeZimbabwe inga wakaritambira one. So at the end of the day uchawana vanhu vako iwewe, and I'm so happy kuti Mwari vari kuzviita, and ndoda kuti munamato wedu kuti maZimbabweans uyai. Tiri kanyika kadikiso kekuti tikanyatsoripinda chibusiness idzi
vanotiona kani maflag edu toda kuita kunonzi rise high mugroup medu Yeah, imomo because panonzi mazimbabwenzi tinoverengwa kunzvika kudai totonyara vamwe vanotonyara vamwe vari kunyara nemazita echirungu kunzi ndiri muzimbabweni. So uyai tibatane guys. Isusu mazimbabwenzi titori pano tiri kubatana ende tichabatsirana. Wese muzimbabweni ari kuti arikuda kuita this business, we are together. Hapana watiri kusiya, tiri kuita kunonzi kuzvuva. Hatisi kuita zvekutamba kuzvuva. Yes. Hatisi kuita kunonzi kuranzi kurara rugare. Hatina izvozvo handitika. Right. Thank you so much guys. Kune vanhu vanga vachifanira kunge vari pane this broadcast, but zvaramba, but we are going to have them again on another Zoom. Hanzi mashifts ndakaneta. Sorry Blessing. Sorry. Ndozvatiri kutaura kaizvozvo izvi. Hanzi naye pia Zimbabwenzi vashoma kutya kuchakawanda. Ndosaka tiri kuti ndosaka tatanga kuuya. Ngavasatye zvawaya, musatye guys, musatye. All right. Pane mukona ndakana nezuro hanzi zvoni rega tingovharwa zvedu. Abva kutaura neni. Apana but 149 rega tingovharwa zvedu takangoti yoke. Yeah, so anyway guys, good night everybody. Murara zvakanaka nekuswera zvakanaka.